We can't pay fees for our kids. We can't feed ourselves. We are suffering. Sanda pana mashoko atakuona kuti aiwa vakomana teachers ava vanhu Amalgamated Rural Teachers Union Zimbabwe panapa voya vachiratidzira musi wa28 March tichiona kuti aiwa maprotest pari kuline up tichibva musi wa20, 28 to 31 panapa zvinozoratidza kuti aiwa panguva idoyi vanhu vakati jamukeni. Sanda pana mashoko obuda nyugwa panapa atikuona kuti mapurisawo teachers pachiri mamwe civil servants panguva ino ava vazogutsikana nemhuri yavo kuti vasubscribe like wataunde bell kuti ipinda panapa paendo yeBBC vanoposta mapictures amuri kuona muda nyora chete checkpoint ARTUZ calls for nationwide shutdown over low salaries. Amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe has announced a nationwide strike action on the 28th of March 2025 demanding a cost of living adjustments to teachers' salaries. Domashkwatona kuti aiwa teachers panguva ino vajamuka, now they are starting to strike vachiti aiwa kubasa kwacho hatiendi just because mihoro yatiri kuwana panguva ino aiwa haisi kutikwanira. Zviitiko zvatiri kuona kuti panguva ino pavari kukumbirana pamusoro pemasalaries kuri kuonekwa macronies nemaalides vana Wycliffe Chivayo vachidonata the likes vachinorora vachinobvisira mari zhinji dzakawanda dziri kuonekwa nevanhu panapa vanhu vanotaura zvana Scott nevanhu vakasiyana siyana vari kuexposwa nana Bombshogeza mukandri matiri kuona kuti even teachers acho anoshanda mugovernment they are complaining pamusoro pemasalaries acho. Chitiko chiri kuitika patiri kuona kuti maprotest panguva inoi ari kubvira patiri kuona kuti aiwa kunyange nemapurisa chaiwo makomishina emapurisa ari kutotya kutogiranda maprotest kana kumamisa. They don't want to take part just because vari kutoona kuti situation iri apa any move yavanongoita inenge tine consequences. Kumisa protest zvine consequences just because it is their constitutional right. Kuigiranda zvine consequences again. Mashoko atiri kuona panguva ino kuti aiwa these guys panguva ino aiwa vari panguva yakaoma, vari state of confusion. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.